Vanamata munamato vateura pamusoro pegomo wakanga uri muteuro weguruvhadhai. Ndinotaura muteuro mumwe chete, muteuro wakanamatwa naFilipi naJames pamusoro pegomo renyota. Waive uri muteuro wemakore manomwe munamato wavakanga vachinamata. Nenera naivo vainamata vaikumbira nzira yakanga yararira, vaikumbira chipo chekutaura, muromo waizopozvonga nhandu nenhema dzakanga dzatandira mumaungano. Saka vanamata munamato nezuro kana naye Micho akanga aripo. Micho zvaakanga aripo wakanga wakatoungana nevakanga akaungana navo, vachibika doro, vachitamba mutambo yemashavi. Iye Micho ndiye akatotaura vakanga inavo akati tadii tagoenda pane vakapfeka zvichena, tinonzwa kuti vanoti kudii. Emmanuel wataura wakataura achiti iwe Micho zviri kunzi uya unamati. Naye Micho wakatenda kumazwa Emmanuel. Kana vakanga varipo amai vakanga vachibatwa nengoni, vainzi anikwa amai ava zita ravo vainzi vahaga, vakatoti ndatumwa kuti nditurike Micho chanza pamusoro. Asi Emmanuel wakati kwete kwete, hamuna simba rekumuturika chanza. Naye waturikwa chanza na Emmanuel wakapiwa simba, ukanzi ndakupa simba rekudzora makombwe. Asi wakapiwa makore manomwe, chakanga chiri chitsivizo. Akanzi kana makore manomwe adarika yodzoka nevanhu pamusoro pegomo, vamwe vakashamisika kuti chii choitwa naMicho. Wakaimba muteuro achiti hariruya hariruya yemene, ukaunganirwa nemhuka dzesango. Vakanga varipo vakatenda vakati Micho tinotenda, nairo basa ramava akatariziva. Kana Andrea naGinasio wataura pana Filipi naJames wakapupura kubasa rakanga rasikwa naMicho. Naye Micho wakakotoka pamusoro pegomo akati regai ndinodzora makombwe. Asi Ginasio wedenga achitaura pana Filipi akatovimbisa akati baba ndaona wadzorwa nemakombwe mangwana. Kana Andrea wedenga wataura pana James akati baba ndaona wadzorwa nemakombwe mangwana. Handina kuona wadzoka nevanhu kungochena semataurwa zvakaitwa nevakanga vakutuma basa. Iye waenda kunovaka basa nezuro. Kana Filipi naJames vanamata makore manomwe pamusoro pegomo. Pauro wataura pana Daswes wakwira pamusoro pegomo, vakamuramba vakati kwete hatinzwe murume anotaura chirudzi chakadai. Asi pamwe akanga vakwazisa, varamba netsananguro dzavakaudzwa naPauro. Wakataura kuti regai ndiende dandi ndinotamba mutambo yeguruve. Asi wakasiya vapatsananguro kuti vakomana, ndaona matadzira mudzimunira, idzo nyama dzavo dzaibatwa nemudzimunira dzakanga dzabatwa nehumbimbindoga, dzakarambana nezwi redenga, dzakaudzwa kuti ndaona masekwa nedenga. Saka pakati penyu ndaona maita chivi chichaverengwa nenyika yese kumazuva. Vaitaurwa upombwa vakanga vanzi vachazovaka. Naivo tsananguro dzazoenda kunovadya. Pauro waenda guruve kunotamba mutambo weJerusarema nevana veguruve, wairatidzwa munamato unonzi weMorodhai. Waiona muteuro unonzi weguruvhadhai, asi regai ndinobarira vana veJerusarema, vana veguruve veJerusarema. Saka naivo vasara pamusoro pegomo vakapomba. Filipi wakapomba nehanzvadzi James ukapomba nemukadzi wemunhu. Iyo rushanga rwakanga rwakavakwa nemabwe, mabwe emuteuro akanga asikiswa rushanga. Nekuti pakuvakwa kwerushanga eMosi mambo waiti kiriyatabi dhauna, wakanga uchiprofita rushanga. Andrea naGinasio vachitamba tsoro yemamutatu dzakanga dziri hakata nomwe dzakanga dzakukandira basa. Hakata nomwe dzechifembero dzakanga dzakufembera nzira yemunhu mutema yakanga yarasika. Saka pakuprofitwa kwemabwe erushanga raive risina mutemo raidzorwa parakanga ratorwa, rakanga rakapomberwa nemhuka neshiri raidzorerwa. Saka pakutadza kwavakaita iwo mabwe akanga avakiswa rushanga, akataka kundengendeka achibva mugomo, akamhanya ndiani kuwatumwa nemudzimunera. Mudzimunera wakashonga kunaye Micho nezuro, wakayambuka rukova akatanga kumisa mabwe aikunguruka. Waiti iwe ibwe mira ipapo unotswanya vanhu vasina mhosva, iwe ibwe mira ipapo unotswanya vanhu vasina mhaka. Mabwe achimira, asi chii chakazoitika? Wakatendwa nebasa raakaita kumazuva. Asi nhau ndetsananguro dzake Micho dzakamudya, nekuti wakanga waudzwa kunzi makore manomwe uya nevanhu kuti shanu. Asi wakadarikidza makore manomwe akasindiriwe nyenyedzi nomwe. Idzo nyenyedzi nomwe chii? Ndio mweya weusere hunomwe wakambosangana naJohanne achiuya panyika. Akatotaura ndaona mweya weusere hunomwe, unonzi mweya wema emergency go faster, mweya wakachenjera.
Saka nayo mweya wakachenjera iwowo ndio mweya wakazoenda kunopfeka kuna Micho ana maidhona masvikiro guru rekuAmerica ndio rakauya rikasvikomupfeka rikavaka basa akati anotumwa nebipi rinonzi Prangadai bipi guru rekudenga rakazvanza muna Mikiri kuno kuvatema harisati raratidza basa rakashanda kuvachena wakafamba naro ndiani rakafamba naJoshua ndosaka aita akapinda muguta vainzi nengoni uraya kana nevana vose varimo uraya kana nemukadzi akazvitakura uraya kana nemhuka idipi rakanga risina tsitsi harizeze kudeura kana kuuraya munhu nekuti rine hasha dzedenga saka kuno kuvatema raidhonza haritoonekwe saka kana topasanira Micho nhasi tinotaura kuti iye Micho wakadyiwa netsananguro wakanga watumwa kunodzora makombwe nhasi wadzora ndiye wadzorwa nemakombwe waverengwa kumbiri yemagombwe saka tiri kutaura basa raMicho kuti nezuro wakamboriita rakaverengwa wakanga wadeswa nenyedzi yematare kana pakanamatwa wakanga uripo asi wakadyiwa nemakombwe. Haleluya. Amen. Haleluya.